zvotengeswa kuti chikora chione mari yekushandisa chibudirire. Ngete mwoyo ndikati Mwari dai babangu vaionawo mari ndizofundawo pachikoro high ndakura. Totoona zvezigadheni zikuru rakakurenga munhu zvinorimwe zvese zvemukafunga zvinoryiwe ngevana vechikoro nekutengesa. Hama dzangu, takaona zviro zvakawandisa zvakandidakadza. Magetsi akati pwepwepwe nemasora nemasoro. Makilasi akona akawanda uye akanaka. Totoona zvine makombiyuta akawanda newifi yakafanira yekuchikora kwedu ekugugule zviro zvechikora. Totoona zvendau dzakawanda dzekuerengera nedzekuzororera. Takanasirwa zvakanaka. Nyamashi ndaonazve zviyapo zvinyowani zvendanga ndisingazivi kusanganisira negedhi rakaitere kutaundi. Hama dzangu, zvimweni zvinoda kuzvionera.